mane masomo ngani? 6 days. 6 mithi bleed. Yes. Mati munonza? Brain yakwasha. Brain yakwasha. Eh ndobva mandarwe. Mhm. Mama topi. Yeah. Chimbotora nyenye nyitenga. Sha nekuti ndinondokura mandarwe. Yeah. Ndine mukadzi vandakadana naye kumakorokoza. Mhm. Anogara kunonzi kuchanaka. Yeah. Akanyepeta nemwana murume yane murume. Yeah. Serazogadzira mutsaririni 3 mbudzi. And for 3 days. Yeah. Just go on it over now. Ore matima nye papa ne mapurisa. Ndine mapurisa vana papa. Kuma chipis. Antira pindi yangu ni YouTube. Zvinzi kuti ndikupe ma days there. Yeah. So ndwada kuenda. Alright. Asimbudzi dziriko. Dziripo mbudzi. Ya, so. Nandumba kwake kwatoko.